Varoora venyu ava vamboita koma makusunga kunge madzingwa. Mama. Iwe ipa maiguru zvinhu izvi. Ipa maiguru zvinhu izvozvo. Ipa maiguru zvinhu izvozvo. Vanoziva vachi kuti vachakushiya isauko. Isauko. Aiwa madini mangu vasiya varongedza. Unozaoneka mukakuda kuita mufuru kuti kasiko. Inononedza zvinhu izvi. Ukoko dzine guru ndo zvinoita kuti muwape zvese. Dai mai. Chifai zvenyu iche ndirongedze bhegi raka. Ndakuenda ndipe bhegi rangu. Ndipe bhegi rangu ndiende. Akamuitira akamanyasotadza kuti muri kubhoikota dzinga mai vangu kana kuti. Mukone asi mama mave. Mai ndaenda musina kudya chikafu pana. Ni mama. Kumadi chimogara ika naye mama. Eh, Chindiperekedza. ndipe ndivaperekedze. Mimi sara. Ndipe ndivaperekedze. Iwe iwe iwe. Sara mbike mudye izvi. Iwe iwe. Chiku. Asi kunyatsoziva here kuti kunyadzisa sei iwe panapa? Unyatsoziva here kuti kunyadzisa kwauri kuita? Ni maiguru ndaita sei inini? Kunyadzisa kwauri kuita kangu. Aiwa maiguru. Chandotadza Aiwa mushe iwe wakunyanya. Maiguru chandotadza chiya. Aiwa wakubaka baka. Pandabaka pacho. Aiwa uri kubaka. Papi. Uri kubaka zvauri kuita. Maiguru sorry yanyasa ndochandambotadze. Sorry kondi mai vangu wadaro here muchangopedzera mashati. Saka Chinongedza zvinhu zvawakuda kurongedza. Zvinongedza. Maiguru kangu. Chii? Chimira ndirongedze. Chimira ndirongedze maiguru sorry. Wakazvidire zvebarika izvi mwanangu. Barika rina dambudziko mai. Pane basa dai wakaramba uine mukuru. Ya. Kusazvara kwanga achiita zvazvisina basa rese. But zvinoita here mhai kuti ndigare ndisina kana budzi? Aiwa, inde ndichida peace of mind yako. Ndiyo ndine ndichida. Hazvina dambudziko. Mudiki uyu. Aiwa. Mai kana zvichinge zvafamba zvichidaro, regai muone kuti vese izvizvi hapana chavanoshaya. Eh. Ndinovapa zvese. Asi gona kudisciplina. Gona kudisciplina uyu semurume ushinge chaiko umudiscipline mudiki. Rinenge rava bopoto kuti ndakuisa muno. Aiwa, ona kurwidzana kwangu achiita grocery. Ndozvinotaridza barika. Unodada nazvo here hunhu ihwohwu? Barika maika, handina chandinokwanisa kuita. Asi kuti nharo dzavanenge vachiita masimuka tienzani iwayo ndovanotaridza kuti vari paguru. Nekuti ndikada kungotora saidhi rimwe chete ndatoisa ruvengo ma. Ndosaka muchiona ndinongovatarisa ndosiya vachiita zvavari kuita. Zvakafanana neipapa mai. Iye muhombe uyu vanotoita kunge vakasiyirana. Kuwirirana? Vanowirirana zvisingaiti mai. Ndotoita sekunge ndakatovatora pamwe chete. Iyeyu muduku ndo ende huduku hwacho vanonyatsoonesana kuti uyu mukuru uyu muduku. Nharo dzevana vakabarwa pamwe chaizvo. Chokwadi idi kudai. Ndakuchidaro ini mwanangu ndakuenda. Mai, zvazvinoita hapana chakaipa. Eh, kana madai mai mafamba mofamba zvakanaka. Chero uriwe wazvida. Mama. Mama muchiri pano? Ndiri pano. Zonyatsa kufunga kuti rega ndikuperekedzei nenyaya yekuti maiguru varamba kukuperekedzai. Ndichaona kuti ka mishanga isingatombodikani kukuperekedzai. Atonditsonya kani. Iwe, ndozvawavinga izvo. Waudza kuti Mama anditsonya. Iwe. Ane dambudziko. Ha? Zvakaoma mai. Zvimwe zvacho mai. Maiguru, maiguru, ndikumbirira kuti musaise hembe, jira renyu pahembe dzangu. Zvaita sei? Aiwa, muise jira renyu pahembe dzangu. Wardrobe yacho ndeyani? Ndati hamuisi jira renyu pahembe dzangu. Hembe dzako dziri pai? Muwardrobe. Yani? Yashati. Ah, iwe kai. Usada zvitongo unogona kutaura nditi. Chiridzosera jira iro. Ridzosere jira iro pawaritora. Aiwa, mupa hembe dzangu Maybe unoda kubhuka mechi kana kuti. Mechi ye. Pamwe unoda nezvemechi neni. Mechi ye. Wabvira kare uchitongo uri kupenga. Ana anopenga. Iwe ndiwe uri kutanga uri kupenga. Boss uda kungorwisana rwisana nevanhu ka vanhu vacho hapana kana ari kumbokurwisa but uda kurwisana. Pana ambokurwisa. Shamwari ka iwe unenge uda zvekunetsa neni. Handiti? Ndochinetsana nemi kuti chii tope yangu iri. Unoona jira rangu here? Jira rangu risafa wakaribata. Maiguru ka. Ukuzvinzwa here? Jira rangu risafa wakaribata jira iri. Saka maiguru mukutoira chii? Hamuna kusvibisa mwana wangu here? Muda kusvibisa mwana wangu. Ndina basa negonzo remudumbu mako ini. Wazvinzwa? Muda kusvibisa mwana wangu here? Watanga kunyatsondibhowa manje. Ndaita sei? Wazvinzwa? Zvauri kuita izvozvo. Haiwa mukwana apa ndina muda kusvibisa mwana wangu. Topi yangu iri kupi? Maiguru yamutsvage topi yangu. Ndasvibisa mwana wangu. Maiguru, ndasvibisa. Maiguru topi yangu iri kupi? Nyange mukandirova topi yangu iri kupi? Nenyaya yekuti hamuzvarisa mauda kusvibisa mwana wangu. Shamwari ka pana pakwada kugara magariro iwaya ka uchatadza kupagara. Aiwa saka musei muda kusvibisa mwana wangu. Oh. Pana pakwada kuratidza kudai soka uchatadza kupagara. Anopagara ndini ndotozvara. Jira rangu ndakuisa apa ukaribata ndouchaziva zvinhu zvarinoda. Ukaona jira iri ukaribata ndiuchaziva zvarinoda. Wanzwa? Ichi. Kana wafunga uribata chiribata. Aiwa itisi mukaisa pahembe pamachira kwete pauya pahembe dzangu. Iwe wakauya nei pawakauya pano? Achapabva chete papa patombodzani panapa. Ari kutopabva panapa. Teddy, maiguru vandirova. Disturb mboenda umboita wakazwa uchitaura. Maiguru vandirova. Panenge seunoziva kuti nyaya dzako ka dziri kunyatso kusota zvinzwa. Wanzwa? Nyaya dzako dziri kubhowa, imboenda unogara. Tambai mese mujaira. Ngazvikurirane zviyo nemasango. Baya ngabu. Saka ukuti abewa ngabude, saka mwana wako ndoita sei? Mene zvinhu zvonyangadza. Ndoita sei? Vaita sei izvi zvizvi maiguru vari kuisa jira ravo pahembe dzangu apa hembe ndashaiwa topo yangu futi wondiudza kuti kwai abaiwa ngaabude ivo vandirova. Tambai mese mujaira. Uchiri kundida here ndiye kana usinganditi ndiende zvangu ndiudze. Uchiri kundida here? Iwe. Zvawaita mai vangu unombofara nazvo. Handiti? I think kuti mind rako harisi kudhonza mushe. Imbobuda panze move out. Buda panze. Ndichibudirei kuti Buda panze. Kutonhora. Buda panze. Umusuzoona ndikubuda. Buda panze move out. Buda panze. Stupid. Ah, kutonhora. Iwe, siwe. Iwe, chakudza nguva dzakudzoka muno. Buda panze. Nguva dzei futi? Buda panze, stupid. Nonsense. Yes, babe. Zvepano. Zvopano zvakaoma enda nete. Gara. Unozozvibvunza wega kuti ko ndakasiya ndakapisa mushe here mani. Uza nowadays ka. Ndikuri ku. Bond yatanga tinayo hausina. Ndoita sei bond naiwe Shadi nemunhu wako uya anenge achingopenga ega. Unozonda kutoshaya peace of mind muno. Kutaura chokwadi. Kuwirirana ndini ndichitomutolerate iye haawirirani neni. Wanzwa? Ndini ndichitomutolerate. Anza baby. Ukataura uchidaro zvakafanana naizvozvo. Tarisawo nemama unoona mashoko andaudzwa namama zvinonzi zano pambonya rako. Ndandakarara pamubhedha apa. Akuya achindidhonza kundidhonza kundizvuzvurudza kundiisa pasi zvikanzi hanzi matora top yangu. Kudhonza? Eh, andizvuzvurudza. Zvikanzi hanzi matora top yangu hee masoti ndinopfekerana sei zina here? Muri kuita masungatidza muri kurwa here vanhu muri? Usataura kuti mukurwa. Shati. Ndakubvunza. Ndikutaura alright. Kana ari andizvuzvurudza pabed saka arwa nemumwe ndiani? Ndinozoti ini ndikazotsamwa ka zveshuwa ka. Ah, ah, Ndikutaura kuti beast mode yangu ikazoitwa activated ka. Ah, ndinobatikana kuti rachokwadi. Izvezvi achidaro handiti nezuro ndakaona bhurukwa rangu inini rakaita sei rakasungwa kuitwa chipfundo. Ndikamuti iwe bhurukwa rangu rakasunga apa ndiyani? Zvikanzi hanzi ndairongedza saka pandairongedza. Eh, mina ndokutaura ndikuratidza. Ah, ndikubatikana shade zviri kuitika pamba panapa ka handisi kumbofara zveshuwa handisi kumbofara kana kawani ende ndandichimutolerata munhu uyu but kwaari kuda kundisvitsa kwacho hakusiriko imagine kuti inini andikatanga kuita zvaari kuita munogarika muno ndikatadza kutozvidzora manje kuramba ndichizvidzora kwacho akutondidherera oh, ini bhurukwa Handikuona bhurugwa iri. Ndaitomuudza ndichitoti chii? Kwairisungire. Ndakaudza ndikati bhurugwa iri rine mamemories shati. Iri bhurugwa iri rinoriziva iri. Uchiri kuriziva here bhurugwa iri? Sinyona natwo. Ungochiva wangorichengeta nazvo. Eh, eh, kana nditadze nekurichengeta. Saka ndaitoaina musoni ndichoteka bhurugwa iri rine rine mamemories angu. Ndaoneka ndamurwisa. Ona kwakuchona rakasungwa chipfundo chachakanzwa apa ratosunungurwa. Atosunungura apa ndakamukonfronta bva anorisunungura. Saka zviri kurevei? Ini nguo yangu yemukati kwakuona rakanzwai. Rakasungwa chipfundo ndoti ndiri kubatikana handimbode kunyepa. No, it's okay. Ndakungoti pamwe ndongokusiya hangu muri mega mungoita zvelife yenyu. Sure. Don't do that. Kutonhora mhe unoramba wakandivharira panze. Iwe ndati gara apo iwe. Pawindo uri kudii? Akutonhora ndivhurire apo unotoka munhu wakagara hako namaiguru namaiguru ndivhurirewo door. Iwe tadii tatombopinda mugumbeze unodzirwa. Imeguru. Handiti. Ah, boss chacho. Ah, ukaona unofarisa. Maiguru ndivhurirewo door. Uyu, uyu, uyu anofarisa uyu. Iwe imbogara zvako iwe. Maiguru imi. Maiguru. Ndivhurirewo door. Wanzwa here? Tichakudaidza nguva yako kana yaita sei? Yakwana. Imbogara kana dzakuzofunga zvakanaka umbogara. Imbogara ipapo. Imbotisiya iwo. Wazvinzwa? Imi maiguru. Titagara tingoita zvataingoita. Maiguru. Ah, titiona. Siyana navo. Maiguru. Iwe iwe takanditanga izvozvo manje. Maiguru imi. Maiguru. Maiguru. Ah. Maiguru. Nai- Saka now Maiguru. Ndivhurirewo door. Kuzoti zvandinoda kuomba. Ndatimboronge kuti timboenda out somewhere. Kana kungotenga tima nice food twedu. Utongomusiya ari munhu. Eh, kana zviri izvo anokwanisa kumboona nehama dzake. Maiguru sorry. Iwe mangwana. Ndokumbira regerero. Panze pari kutonhora mwana wanosvodza. Mwana wanosvodza. Muda Wasafarisi. Ndakaona Imi munozoti kana zvaitika zvezve pana mama unozoti ndashamisika. But zvinhu zvaita zviri fine. Ini hazviite. Unozoti mai vemunhu. Kwakunongedzera mai vangu nechi. kutonhorwa kana wedu we. Urikutaura izvozvo. Vanga vachisundidzirwa pasofa apa vabva vanzi vachisundidzirwa vachiitwa se. Hanzi makajaidzirwa rega tivhare hwindo. Pane zvaangaona kuita. Rega tivhare. Handikuona hovhi yaanoita iyi. Kuti ndinodza ndinopinda naye. Urikuona hovhi yaanoita. Tamira pedzera naye. Zvinosaka ndoda kupinda pakati. Handikuona hovhi yaanoita. Saka iwe zvikanzi ah mama vatambudzwa nhasi. Unoziva zvinhu zvacho kana. Eh. No, it's okay. Ndinodzisova ndiri wani. Ei vatambudzwa nhasi. Ah, kana pane chimwe chinhu ka mai vako vatambudzwa nhasi. Handimbode kunyepa. No, it's okay. Eh, zvandogona kuita rega ndimboona ndimbokwanisa kuti ndikakwanisa kubata tete vacho vandaitaura navo vambomutora. Oh. Aiwa ipapo unenge wagona. Vakambomutora pamwe akambonorairwa zvoita zviri nani. Joko rakakiwa imbogarapo iwo. Rega ndimbomuvhurira. Ndakandimbomuvhurira. Ndingaita sei? Musa iwo ana muvhurira. Iwo yes. Rega ndimuvhurire. Mungoita zvamaiita. Ndowakaunza munhu ishati. Handiti? Kana akudaisa manje hazviite chimiro. Chinzwisisana. Aiwa ndonzwisana chi. Aiwa ndiwamuvharira panze. Aiwa alright ngaagarepo. Kana kana uri wewe utaura kuti iwe ndiwamuvharira ndiwamuvharira door. Eh. Muvhurire. Saka ngaagarepo. Kana manje konoise yaari kuita manje tinorara sei? Ah zvokurara izvi mbosiyana nayo. Iwe garapo usati noise iwe. Tete tete kudii? Wainongedzera mai vangu unofunga kuti mai vangu izvi mai vangu vabuda muno vasina kudya nekuda kwake. Ngaagarepo.